Panguva ino mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa has been accused panguva ino for initiating a constitutional coup. Development iri kuonekwa panguva ino kunzi President Emmerson Mnangagwa ari kucriticizwa pamusoro pekuamenda the constitution zvanyanyisa zvoita kuti zviri kuonekwa kunzi even vana General Anthony Musanyatwe vatozvisvika pakuapproacha vana Ziyambi zvikanzi we had our resolution 2030 but makuti makuisa mazonyanyisa zvadapinda mashuka mudanyi panguva ino ndoti subscribe like out on the bell icon tipinda panapa munawo muNewsday mudanyi kwamuchinzi Zimbabwe is at crossroads following the gazetting of far-reaching proposals to amend the constitution without a referendum, with critics accusing President Emmerson Mnangagwa's government of initiating a constitutional coup. Speaker of the National Assembly Jacob Mutenda gazetted the proposed controversial constitutional amendments on Monday, a week after they were tabled in cabinet. One of the controversial views which have divided public opinion amid heightened political temperature deals with extension of President Mnangagwa's tenure from 2028 when it constitutionally expires to 2030. Under the proposed laws, a president will be elected by members of the parliament, a shift away from national elections where the country's ruler was subjected to general elections. Ndomashoko ari kubuda panguva ine achionekwa kunzi everything munyika yeZimbabwe yangova kesi yoga yoga. Toona kuti Zimbabwe is now at crossroads panguva ino over the constitutional amendments. Tonze mafunguro munoti kudi pamusoro pezviitiko izvi zviri kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika ari kufesa resistance yakawanda panguva ino vanhu vachionekwa kunzi the feels are lined panguva ino zvinzi hakuna referendum inoitiwa nyangwe vana mutsvangwa vari kuuya vachitaura mashuku ekuti even tikaenda kureferendum kwachitonowina but background macitizens ari kuti hakuna zvakadaro. Ina comment section medu dzofungura munoti kudi pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like chita on the bell icon.